Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story. Makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika when I was only 28 years old. I nearly lost my husband. Ndakawanikidza murume wangu ari pamusoro pamate, but when I wanted to walk away, ndakangonzwa voice rakati kwandiri, do not give up now, you need to pray. Ndikati kunamatira chiure chemurume, I'm not going to do something like that. But I'm grateful mukomana Ashi kuti even though I wanted to walk away, but nekuda kwezvandakanzwa zvichitaurika mandiri, I did not choose to walk away. Otherwise vana vangu vangadai vachitambudzika kutaura kudai. Later on chiprofita chakazodzika chikati maid wangu ainge achitoda kutoti ndinge ndichifa. Shungu dzake dzainge dziri dzekuti kana ndafa iye kana ava panyanga, vana vangu vaifanira kuti vange vachizotambudzika mumba mababa vavo. Maid uyu mukoma ndakatoita kutotsvakirwa ndikamubvisa kuZimbabwe. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndazviunzira musatanisti mumba mangu. Saka ndakataura nemafriends angu, ndainge ndiri mune rimwe group iro ratainge takangogadzira zvedu group iroro. Saka I then joined, ndikabva ndachizototanga kutongowirirana nevakadzi vemo mugroup imomo. Saka when I fell pregnant, I then had a miscarriage. Ndikatanga kurwara zvisingaiti. I stopped going to work. Handina chandainge ndichigona kuita panguva iyoyo. Ndaiti kana ndikada kushanda ndaizvimba maoko, ndaizvimba makumbo zvekare. Murume wanguwo iye aigara ari busy nebasa because they were very busy. He is a project manager. Tinogara muno muSouth Africa by the way. Saka takagara pasi nemurume akanditi zvako zvaunoti haudi mate, I think now it is a time for us to find a mate. Ndikati it is okay because by then ndainge ndanzwa nekurwara ende vana vachinetsa. Vana vangu they were very hyperactive, saka vaitondishungurudza pane zvavainge vachiita vasingazivi kuti mama vari kurwara. I then went into the ladies group. Ndikati ladies, ndokutsvakawo musikana webasa, but ndokudawo munhu wekuti haana nungo, plus handisi kuda munhu akamboziva South Africa before. Ndainge ndichida munhu wekumaruzevha wekuti kana ndomusimudzira ndinomusimudzirawo upenyu hwake. She can later give a testimony yekuti pandakamboshandawo pamba paamai Dube, ipapo ndipo pakabva maropafadzo angu. Saka when I spoke with the ladies in the group, pane umwe akazondiudza kuti ainge aine imwe friend yake who had her little sister who was not working, but later on I found out kuti she was working as a maid, but ainge achishanda semusikana webasa kumaruzevha. Ndakamunzwira tsitsi ndikati kushanda as a maid kumaruzevha unombowana mari. Paakandiudza salary yainge achipiwa, ainge achipiwa $40 per month. Ndikati hazviiti, ndoda kuti unge uchiuya kuno kuSouth Africa. Saka ndaida kuti ange achitanga atora passport kuitira kuti kana azouya kunoku akwanise kuzopotawo achifamba nevana. But akanditi aitya kuti kana akazodhileya zvimwe kudao ndaikwanisa kuzowana umwe munhu ainge achida basa. Ndikati uyu ndiye munhu akanaka kauyu anotoratidza kuti basa ari kurida. Iyi yekungoti munhu wose anenge achiyera mutupo wakafanana newe obva watoti ihama yangu. Saka ainge achiyera mutupo umwe chete wainge wakafanana nemurume wangu. Ndikatotanga kutoti vatete ndazviwanira vatete vangu pano. Akabva achizoya kuno kuSouth Africa, takatobhadhara malaicha ndokubva auya kuno kuJoni. Tikanomutora takamugamuchira nemufaro, then we came back home. Ndauya naye kumba, ndakamuudza kuti I was going to treat her as if she was my husband's sister, but ndainge ndichida kuti iye ange achizoziva ma responsibilities ake zvekare nekuziva kuti iye ainge ari mushandi.
Above it all, I really did not have any problems. Basa rainge riri pamba pangu rainge risimbori basa rainge rakawanda. Aizongova nebasa rekuti anenge achingowacha looking after the kids nekuenda nevana kupaki so that they can just relax. And kana apedza ake basa rake, there was no problem. Aikwanisa kugara zvake pasi achiona ake TV. Takatomutengera foni mukomana achiri murodhi because ainge akatiudza kuti foni yake yainge ichinetsa. Akangoti achingopinda mubhazi takabva tati chibva watotipa mafoni numbers adriver, ndokubva atipa mafoni numbers adriver, taitocommunicate naye through driver because kake kafoni kaainge achishandisa kainge kasingatomboiti zvachose. Saka takangoti tichingonomutora tichitori mumotikari ndokutobva tatomupa foni yake, tikati foni yako iyi tainge tatomutsvakira nesim card. Takagara zvakanaka mukoma. But let me say, the day when we started staying with this girl, mukomanashi door rewardrobe rakazvifura rega usiku. Like it was very strange zvakaitika ipapo. And I still remember kuti nemurume wangu tainge tichida kuti tinge tichisika bonde. Saka somehow I just did not feel okay. Ndakange ndamuudza kuti ange achitora loop, ndokubva atora lubrication iya yekuti tinge tichingoita zvinhu zvedu pasina romance. Akati auya pambedha, but the door he had closed it. Tapedza kurara tose, ndainge ndisingakwanisi kuwana hope, ndikatombovhura window kuti mumba munge muchipinda mhepo. I then returned back to bed. Ndoba ndakatanga kutsumwaira. Ndakati ndava kuenda nehope zvishoma nezvishoma, ndopa ndakatoona door rakatovhurika. Handbag yangu yainge itori patop shelf yakatodona. Saka kudona kwakaita handbag, murume wangu akabva avhunduka, iniwo ndikabva ndamuka. To my surprise, mukoma, zvandainge ndaona zviya in vision ndo zvandakasangana nazvo. I saw kuti door rewardrobe rainge rakatovhurika. Ndakashamisika mukoma, but I just thought kuti maybe murume wangu paakange achitsvaka lube, because ndakatombomuti komadi mangobatidza light, because ainge achingotsvaka murima imomo kusvika achizonoiwana. So I just thought kuti maybe ainge angoitawo mistake, akangodhonza bhegi rangu nemistake, then rikabva rachizotsvedza kwava kudonha richizonovhura door rewardrobe. That was very weird mukoma. Nothing like that had ever happened in my life, even in my home. Saka ndainge ndava kungogara ndichingorota hope dzinotyisa. Ndingati pandakatanga kunyatsokusangana nemaspiritual attacks mumba mangu, usiku ndaiti dzimwe nguva kana murume wangu kana asipo, as a project manager, I would drive maybe sometimes from Joburg achitoenda kuEastern Cape. Saka ndainge ndatongojaira hangu kuti dzimwe nguva ndinongosara ndiri ndega nevana vangu, ende kutya ndainge ndisiri munhu anotya. Ndakazototanga kutotya after ndazotanga kusangana nezvinhu mumba mangu zvandainge ndisinganzwisise. You know, when you have lived your life usati wakambosangana nemaspiritual attacks kana kuti nemaspiritual beings achifamba mumba mako, you won't even get scared about sleeping in your house. But kana ukasangana nazvo mukomanashi, your life will be changed forever. One night when my husband was not around, ndakanzwa a loud knock on the door. Ndakatonzwa kuti kukukukukukuku. Munhu iyeye ainoka achiratidza kuti atori nehasha. Pandakamuka ndakati ndiani? Saka ndamuka kudaro ndopandakanzwa tuvana tudiki twainge tichitaura. Tuvana utu twaitaura twakamira padhoo rangu tuchiita sekunge turi kuzevezera tuchiseka. Twakazotanga kugegedzera mukoma ndokubva twanyangarika. This was very strange mukomanashi, zvinhu zvakaitika ipapo. Pandakati ndichida kumuka mukoma, I saw a cat in my bedroom. Ndakaridza mhere, maid ndokubva auya achimhanya, then vana vainge vari kumashure vachitevera. Kitsi iyoyo yakangoti maid achingonovhura door. Later on ndakatomubvunza kuti imi wavhura door padhoo rangu ranga rakakiwa? Akati no, ndangoribata rikangovhurika. So it was very strange because door rangu ndainge ndakakiya nechemukati. Akangoti achingovhura door mukomanashi,
kitsi iyoyo yakabva yatongomhanya ikati nyau, yakanditarisa ndokubva yatongomhanya ichinoti mupaseji, asi vana vanoti kitsi havana kuiona. Saka zvakaramba zvongoitika zvinhu izvi. Mazuva ekutanga ndainge ndisinganzwisisi kuti chii chainge chichiitika. Murume wangu akatanga kunetsa mukoma zvekuti akangomuka akapanduka. Dambudziko rakatanga mubedroom. Ndaiti kana ndikati chimbouya tirare tose, yoona kuti hakuna injini haichatoshandiswa zvachose. Iyewo aitiwo kana akanditarisa aitoona sekunge ndainge nditori munhu asi tomborina kana basa. Love yose iya yatainge tichimboshare before that, the love was just gone. Mumba mainge musisina rudo, tainge tava kungogarira zvedu vana, tainge tava kungogara tichingotukana day and night, taigara tichingotukana chete pasisina kuwirirana mumba. Saka ndakabva ndachizotangawo kufamba. Of course ndinoenda kuPentecostal church, but ndakati ndanamata. Mukufamba kwandainge ndichiita ndakabva ndachizopiwa munamato, ndikanzi munamato uyu wandiri kukupai ndewekuti munge muchizvionera zvose izvo zvinoitika pamba penyu. Madzibaba ivavo mukomanashe ndakazovashaya, ndainge ndichida kutovatenda amenowo kuti vakazobuda here muSoweto mavainge vachigara, because ndakatoitawo zvekutodirectewa ndikatoenda kuSoweto ndikanovaona. Semunhu akakurira muPentecostal, pandakaenda kuSoweto ndichinobetserwa namadzibaba ivavo, I never expected anything to happen. Vakanditi vainge vasingadi kundiudza zvainge zvichiitika mumba mangu, but vainge vachida kuti ndige ndichizvionera. Ndakati ndapiwa munamato mukoma, ndakaushandisa munamato iwoyo kwemazuva 6. Vakati pane zvamuchaona. Pa6 days idzodzo mukoma hapana kana chandakaona. The following day, on the 7th day, apa ndainge ndiri munhu ainge atopedza kutoshandisa munamato. Ndainge ndatoboekana because madzibaba ivavo ndine kamari kandainge ndakavapa, ndikati maprofita enhema, ndakatodyirwa hangu mari nemaprofita emuSoweto. Saka ndakabuda. Pandakabuda, there was something that just told me to return back. Ndakasiya murume wangu ainge akarara, then ndokubva ndabuda and I drove off. Saka something just told me to return back home. Ndikadzoka ndisina motikari. Ndakati ndichinopinda mumba, I saw kuti maid wandainge ndasiya ari mukitchen achisuka ndiro, he was no longer there. Ndikati ko munhu aripi. Ndichingonopinda mupassage, the door to the bedroom, it was wide open. Masounds ainge achibudako, I immediately knew kuti ainge ari murume wangu namaid vainge vari busy, vainge vachirara vose. Ndakafamba just to confirm, ndikanomira padoor ndikatoona kutoti zvechokwadi zvandainge ndanzwe zvainge zviri izvo. Murume wangu ainge ari pamusoro pamaid, kunze kwekuti ainge achiva apologetic about what he had done mukomanashi, he was very rude, ainge achitoda kutondirova. Saka ndakabva ndachizotanga kuchema. Maid akangobuda mubedroom mangu achitiza, akabva achizonozvilokera bedroom. I think by then ainge akatobata zvidhori zvake, because iye musatanism yake neuroyi hwaanoita anoshandisa zvidhori. Pamba paanenge achigara anototumidza zvidhori zvake izvozvo mazita enyu, and chaanenge abata kana akachitumidza zita rako, zvaanenge achida kuti unge uchiita ndozvaunobva waita. Saka ipapo tichinetsana nemurume mukoma, iye ainge akatogara murumu make achitorwisanisa zvidhori zvake, because takatotanga kunetsana zvatainge tisati takamboita. Tikaputsa TV yemubedroom, ndainge ndichida kutopisa imba. Saka ndakangoti you know what, it's fine. Ndobva ndatora bhegi rangu, ndatora bhegi mukoma, ndikabva ndatanga kurongedza hembe dzangu. Ndaitoona kutoti murume wangu nezvangu haachatodi. Mashoko ainge achibuda mumukanwa make, wanyatsoona kuti munhu uyo atova boneni. But later on I realized kuti kutaura kwose kwaainge achiita, ainge achitaura semunhu ainge akatogarwa, because aitoita zvekutokudzirwa mashoko ekutaura namaid wangu musatanist. Ndarongedza bhegi rangu riya, ndakabva ndachizobuda. Ndakati ndichitanga kurivhesa, ndainge ndichida kuenda hangu kumba kwehanzvadzi yangu kuti ndige ndichimbonogara ikoko, so that we can deal with the divorce and everything. Saka ndainge ndichitochema, because I had never expected kuti my life was going to end in such a way. Ndopa ndakangonzwa voice rakati kwandiri ndaifanira kuti ndige ndichinamata.
ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichiita give up on my marriage. Ndikati kunamatira chii panhu pakadai? So ndakatongozvipindura zvangu ndichitozvishora kuti ndainge ndava desperate manje kuswera ndichinamatira murume ainge arara namaid. Saka pandakangonzwa voice iroro rakangondipa zvivindi, ndokubva ndatongoburitsa bhegi rangu. Saka maid akatoshamisika because pandakadzoka mumba ndakatomuona ainge akatogara pamakauchi. Ndakabatikana ndikamutuka ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achibva pamba pangu. Ndakangonzwa murume wangu achidanidzira ari kubedroom akati hakuna kwaanoenda kana aine nhumbu yangu, hakuna kwaari kuzoenda, achazobva pano kana ndaona kuti haana nhumbu yangu. Takatanga kutukana, but ndaingonzwa voice rainge richitaura mandiri richingondiudza kuti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa, ramba uchingonamata. Saka ndakazotanga kunamata. I then moved from the bedroom. Akaitika chishamiso mukoma, maid wangu akatomuvha akabuda muspare bedroom akatotanga kutogara mubedroom nemurume wangu. Ainge asingachaiti basi, aingoti akamuka makuseni aigeza, kana ageza upoda otonogara pakauchi akabata remote achiona hake Netflix. Mufunge zvenyu mukomanasha. Aiti kana akatanga kuita mavideo calls naamai vake kuZimbabwe uko achivaudza kuti mama tarirai muone kuti mumba mangu makanaka sei. Mazuva ekutanga ndaiti kana zvikaitika ndaida kurwa naye, asi murume wangu iye aibva achizomira pakati pedu achiratidza kuti ainge ava kutoda maid kutodarika inini. Saka ndaizongopinda muspare bedroom ndobva ndatanga kuchema. Ndakaita zvokutonotora zvimasponge zvandakanotora kugarage because murumu imomo mainge musina mubhedha, yaingovawo room yataingoisawo zvinhu but musina bed. Saka ndainge ndichitorara pafloor yet on my own bed. Murume wangu ainge achitorara namaid. Maid wangu mukoma ainge achita kutaura zvaainge achinzwa kuda. Apa maspiritual attacks they became even worse. By then ainge ava kuda kuti ndinge ndichifa kana ndainge ndichazoramba kufa. Ainge achida kuti ndinge ndichizongoita give up. Ndairwara mukomanashi, ndaikwanisa kungoti kana ndikatemwa nemusoro maziso angu aizvimba achiita sekunge achaputika. Ndichinzwa kuti maziso angu ari kuvava kwaari kuita ari kuvava mukati. Ndaiti ndikatanga kuzvikwenya mukoma ndaita sekunge ndichabuda ropa ndichizvikwenya because maziso angu ainge achivava zvisingaiti. Usiku manje ainge ava kuuya kwandiri direct. Aitouya kwandiri akapfeka rimwe morning gown reblack, akasunga dhuku reblack, aine maslippers eblack. Face yake ainge ichityisa mukoma. Ndaiti ndakamutarisa apo pandaimuona because ndaingomuona kuhope but zvaitoita sekunge zvainge zvichitoitika at that time. Saka paaiuya kwandiri aitouya achiita sekunge munhu abva mukuzvizora matsito, aibva atanga kuseka. Saka aita achiseka kudaro ndainzwa zvinhu zvinenge zviri pasi pemubhedha, asi muroom mandainge ndichirara mainge musina bed. Saka ndaitozviona kuti ndinenge ndiri kune imwe nzvimbo. Saka one day mukomanashi ndakati ndakarara ndikati ko ndimboripi because mumba mandiri kurara hamuna mubhedha, ndinorara pasi. Ndopandakavhurika ipapo, pandakavhura maziso angu ndakaona kuti tainge titori kumakuva ende kwainge kuine vakadzi vainge vakawanda. Inini vainge vakandisungirira paguva mukomanashi necheni. Ndakaona vanhu vakawanda. Kune vamwe vanhu vanotambura vachiti life yangu hakuna kana kwairi kumboenda, zvinhu zvangu zvose zvakangomira. Mukoma ndakaona kuti vanhu vazhinji vainge vakatosungwa, but chinenge chakasungwa inenge iri spirit yako. Iwe unenge uchirarama usingazvizivi kuti spirit yako yakasungirirwa paguva. Hakuna kwaunombofa wakaenda neupenyu. Zvose zvaunenge uchironga zvinenge zvakatofa nechekare. Saka ipapo ndo pandakatanga kukumbira Mwari kuti vange vachindinzwira tsitsi because ndaingochema ndichingoti vana vangu, vana vangu. Ndaiti kana ndikatanga kuchema ndichiti Mwari vana vangu, iye aibva achizobuda murumu imomo mandinenge ndakarara achiratidza kuti akatsamwa zvisingaiti. Ndakatsanya mukoma kusvika ndichizoonda. Ndakaonda zvekuti kana mapendi angu ainge ava kudonha. Murume wangu aiti akanditarisa
wanyatsokuona kuti iko zvinozvi ndava kusemesa pamberi pemurume, asi ndaingonzwa voice rainge richiti kwandiri, usaudza kana anyone, it is going to be okay. Do not tell anyone, it is going to be okay. Nerimwe zuva mukoma ndakangonzwa voice rakanditi, chimbomuka uverenge bhaibheri unamate. Ndakati ndava kunamata, ndakanzwa munhu akaskrima murumu mandainge ndiri. Munhu iyeye handina kumuona, ndakangonzwa kungoti pane munhu akaskrima. Ndokubva ndatotanga kutonzwa kuti ndainge ndava right. Ndakangotora befu ndikatotanga kutodikitira. Pasina kana 10 minutes ndakanzwa maid wangu ava kuchema zvisingaiti. Ainge ari kubedroom. Murume wangu ainge akagara ari kudining akamhanya achienda kubedroom. Ndikanzwa zvava kuita nabhebi. Hapana kumbotora 10 more minutes kuda vakamboedza kuda kurara vose here. I don't know what happened. Vakabva vachizotanga kutukana mukoma, vakatukana vachitukana zvinyadzi. Ndakatoshamisika kuti vanhu vaita sekunge vanodanana kudaro, now ndivo vava kutukana zvinyadzi kudai. Saka mukoma nashe ndakaramba ndichingonamata kusvika maid ava kuti panapa hapagariki. Aingoita sekunge munhu anohumana achiti panapa panopisa hapagariki, panapa panopisa hapagariki. Apa murume wangu nekuda kwekuti ainge akashandisirwa mishonga, ainge asingadi kuti maid wedu ainge achibva pamba, saka vaitorwa achiti kana akabuditsa mabhegi, murume wangu aimhanya onotora mabhegi iwawo onomadzosera kubedroom. Akazouya akatorwa nemurume mukomanashe. He threatened my husband. Ndakatomboseka ndikati zvaiwana ngwarati. Akatonzi iwe mudhara iwe, ndinokusiya ndakumamisa uyu mukadzi wangu uyu. Ndokubva vatolodha mabhegi mumotikari yemurume iyeye. Ndikati Mwari wangu mandibhira nepi. Maid akangoti achingobva pamba, ndakanyatsokunzwa kuti pamba pangu hapacharemi. Ipapo mukoma pamba painge pava kugara pachingorema nguva dzose maid paainge achiri kundishandira. Zvinhu zvaakasiya, hembe nebhutsu, ndakangonziona pasta ndige ndichizvipisa ndikaita saizvozvo. Pandakati ndichipisa bhutsu nehembe, zvaita kuputika mukomanashi, kuputika sekunge ndainge ndaisa mafireworks muhembe. Ndiyo secret yangu mukoma. Nemurume wangu takazosvika pakugadzirisana, asi zvakatora makore kuti tinge tichidzokera patainge timbori. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Kushandirwa hanzi namaid ainge ari musatanist. Pakaipa. Hanzi vana vavo vakamboti vabuda pavakadzoka vakawana vana, hanzi vainge vakafuka maketeni ewhite, hanzi vachiitiswa zvemanjuzu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section.